Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichiteerera voice note ravo. Hello mukomana makadii. Yangu inenge yakamira seizvi. Muchiona ndakubatai kudai mwoyo wangu uzere nekushungudzika and ndakaremerwa zvekuti shungu dzacho dzandinadzo wedu weka unosvika panguva yekupererwa dzimweni dzenguva. Hapana munhu anopinda muwanano achifunga kuti achizotarisira kuti aiwa rega ndiite sei, rega ndichingobuda just like that. Wedu we inini ndakadanana nemurume wangu tikasvika pakuroorana zvakanetsa nemhaka yekuti handina kutambirwa musha. Atezva vangu vakanga vasingandifaniri. Reason yacho ndakaishaya, asi hama dzavo vana sekuru vechikuru vaigara vachingouya kwandiri vachingonditi mufunge muroora, shinga inga uri munhu ari right one unovengerwei. Shinga hazvina mhosva. Saka ndaishaya kuti zvinorevei, asi nekufamba kwenguva ndakazonzwa vazukuru vepadhuze dhudze vechidiki vacho vakundoti mbuya munongonzi muri chipenzi inyaya yei. Ina handina kunge ndaziva kuti dzaiva nyaya dzei idzodzo. Fast forward kunobvisira kwemurume wangu aiva neshungu yekunobvisira kwakanetsa, haanambobvira asapotwa. Saka murume wangu akangobva anditsanangurira divi rekuti baba vake makuriro ake zvaakasangana nazvo baba vakanga vasinachimubata zvakashata, nekuti mai vake vakanga vatosiwawo. Akanga ana mai vake vega, akagara nemasepmadha achishungurudzika ndoda ati baba havana kumira naye. Saka ndofanira kungotarisira kuti baba vachange vachimuita sei, vachimuvenga saizvozvo, ende iye havasi kuzondigamuchira nekuda kwerizeni iyoyo. Tagara takazobva munyika yechizvarwa tichienda kuSouth Africa. Taenda kuSouth Africa uko takanogara tikaita vana vedu. Kuti ndidzokere kumba uko zvaiva zvichindiomera, nekuti pandakabva ikoko ndakanga ndaita nhumbi yekutanga yakaita miscarriage yakabva, nekuti ndaimuka ndichiita mabasa ipamba ndichizodya chikafu kuma11 vana tete naivo baba. Ndaisabvumirwa kuti ndibike ndisina kupuwa mvumo. Ndakanga ndichigara senge munhu uya ari mujeri. Ndaifanira kutoti ndiende kwasisi vangu vaigara nechepadhuze. Ndaenda kwasisi vangu kunokumbira chikafu, asi ndaizotaurirwa zvakare kuti handibvumidzwi kuti ndiite kudaro, nekuti since ndakanga ndatizira handifanira kunge ndichidaro. Saka ndaitozotuma vanasisi vangu kuti vanondiunzirawo chikafu, nekuti semunhu akazvitakura ndomukana kuma4 ndoita basa ndozodya kuma11 zvainge zvakaoma. Fast forward taita mhuri yedu, murume akangotanga kungochinja nekuda kwekuti nyaya dzaibva kuhama dzakanga dzakawanda, ndichiploterwa nyaya achinzi buditsa mari about 8,000 tikupe evidence yekuti mukadzi wako ari kuhura. Dzimwe dzenyaya dzachona ndidzi dzaibuda ipapo, dzainzi mukadzi haadi kuti vatezvara vatengerwe vapiwe mari. Zvinhu zvandaisaita murume handinambobvira ndamutonga mari yake kana kuti iri kufamba sei, aishanda ufuchi yainge iri yemhuri. Ndakatangawo kubata ndichitawo kabhinda uko kangu, ndokakatanga kundiraramisa ikako, ndichitoonekerawo ndichipfekawo zvinoonekera. Zvavaifunga futi kuti hama yavo ndiyo yainditira zvese izvi, asi ndaiita ndega kutiwo ndionekere pane vamwe. Midziyo yaitengwa yese, kunyange michovha, zvese zvainge hapana chainge chiri chinoratidza kuti chiri ndezvedu tese. Zvinhu zvaiitwa muzita rake kana kuti rababa. So tichizogara nekugara, vakazobvisa zvavo tikanosaina, asi yaiva tsava-tsava. Zvinhu zvacho zvaitanga zvambotambowandisa tozonobudisa pachena, saka zvaitsamwisani. Zvaitsamwisa atezvara vangu havana kubvira vandifarira vaiti ndakangwarisa.
ndoshoko raibuda imomo, asi ndaingoshingirira, asi ndakanga ndazviudza kuti ndichangogara nechekure kuitira kuti vasagara vachindiona. Fast forward, murume akatanga kuita zvaaiita, akasvika pastage yekuti akanga akutondiudza kuti musikana anoda kutora mukadzi wechituni, kuti inini handaimuda, achiti inini handaimuda. So nekuda kwokuti aiudzwa nehama dzake kuti uyu ari kudai, ndochiti hazvina mhosva kana maona kuti ndiri kuita zvechifambi, hazvinazvo kudii kuipa. Mhuri dzinonzi kana paitika chinhu chaitika panofanira kugariswa pasi. Ini handisi mukadzi wokuti pane kuchaiswana kumapoto, munokwanisa kungoita sei, kungondigarisa pasi nemhuri yekwangu nemhuri yekwenyu, poitwa justice. Munhu ari kunzi afambidzana nauyu, vakazosangana pakati mugore rakati, ava ndo vakazviona, ava ndo vaiziva nyaya yachona. Nyaya yetongwa vedare voona kuti zvofamba sei, handina kumbobvira ndaitirwa izvozvo. Kusvika tazoita futi kuti tive tinobudazve munyika iyoyoyo tichienda kune imwezve kuchando uko. Asi kusumuka kwatakaita ikoko tiri panyaya dzekuti iye wachona akanga asvika pastage yekuti ndikuda kuroora mumwe mukadzi. Ndikati chokwadi mandirwadzisa. Nyaya yekuroorera mumwe mukadzi ndeipa pakati ndiyo yokuti iwo wakanzi wakadanana nababa ava. Ndikati hazvina kuipa, chindiperekai kumba. Vakati tichaenda December. Saka December wacho unozosvika pakazoita maplans ekuuya zvekuchando. Saka mwoyo wangu ndakanga ndine chigumbu chekuti ndambonyanya kuita sei zvekuti ndinongofamba nezita rekungonzi ndihure. Mufambiro wangu ndewokunzi hure. Chokwadi handizive kuti mumba umu rudo ruchairo ndakambobvira ndaruona. Zvinotaurwa kuti ndikapinda zvekuti dhipi mukomana acho kuti ndizosvika pakuti chokwadiwo kunzi mukadzi anoziva rudo, murume wangu waibata mari, kana kunzi ndinziwo tinoenda vanhu vanodanana kuti munoenda kupi unozodai munozoitirwa zvakati, handina kumbobvira ndazviziva izvozvo, handambobvira ndakomplaina. Ndakanga ndatozvijaira. Murume wangu aitaura zvinhu zvakashata kuhama dzake achindiudza kuti hanzi zvoni ndinofanira kukuchengetedza nekuti ndikataura zvakanaka vanokuvenga. Aishora chinhu chinonzi mukadzi. Hama dzake dzaindizogara neni kana nguva diki ndo vaizondibvunza kuti koikawani muri raiti wani, ko munovengerwei? Saka kusaziva kuti pakanga pane ubatwa here semunhu akanga asingafambi. Ndakanga ndiri munhu wokuti chitendero chandinopinda aiwa ndaiva munhu wokuti handifambi, handiite sei kusvikirawo ndazonzi nemumwe mukadzi iwe wadii kumboonawo, nekuti zvinhu izvi kaizvi hazvingoti munhu aimbokuda 2 minutes obva atongochinja all of a sudden. Ende sei ari kungoudzirwa nevanhu kungoti wadai pasina chaaonawo kana mameseji kana mapikicha kana chii. Inini wachona pamafoni angu akanga akasununguka ake ndo andaigara ndichiona mameseji vakadzi chino ndichirara chiveve kupekuta chiveve pasi petsoka apa une stress uchirwadziwa kuti unounzirwa chirwere kuti urambe kubonde rachona unenge wakutsvagirwa mhosva kuti hacha ndipe bonde saka ndaakubuda mumba. Unenge uchida imba yako uchishingirira imba yako apa tova nevana vaviri ende kokudzokera kwachona panenge pasina kunotangira hapana. Unopinda mudzimba dzevamwe madzikoma hazvibudi. So fast forward tasvika kuno ndakauya ndine chigumbu handidi kunyepa, ndairwadziwa. Kwaiva kubuda kuti tinotangidza kuda ndikazomutsanangura taakuno totangidzawo kuda chandinzwa divi rangu. Asi masumukira ndakaita zvina kufadza atezvara zvakare. Kuoneka kwandakaita havana kufara, havana kana wedhira vakataura rekundioneka kuti muroora zvakati hapana kufadza. Tichiva tauya kuno zveshuwa murume akazoteera. Achizotera ndikamutsanangurira pandaiva kuti mwoyo wangu wakaputsika. Nyaya yamakandipomera iya ndinodawo justice. Mudzowo hama dzangu dzamakamisa kuti
mudzimai handichaunzi mudzimai wangu ndinomuda, kana muchiri kundida moti zvakamira so zvakaitika nekuda kwakati tokontinya mberi. Murume haana kuzvitambira zvakanaka, akabva atochanduka kuti wamirira kuti tuye kunoku, uye ndakazvitaura mune zvakanaka izvozvo. Akati wamirira kuti tuye kuno nekuti iwe kunoku ndokwawane simba wakuwana mari. Ndikati hazvisizvo. Ende inini pandakadanana nemunhu uyu, patakatanga kugarisana, mukomanaShe akanga asina chinhu chinonzi mari, aitoshanda kumajakwara asingatoonekwi. Ndaisatoziva nehama dzakawanda pandakatanga kugara naye, asina mari, ndichirara pasi. Tanga kurara pasi ndichiti ndapinda mumba, kurara pasi, kugadzira kitchen unit yezvidhina, kugara pazvigubhu, ndichigadzira bhenji rezvigubhu mudhorobha. MukomanaShe handina kuchusarudza mari pana baba ivavo. Makomborero akazotouya taane mwana wokutanga, ndopakatanga wokuzaruka zvinhu. Asi ndikakuudzai mukomanaShe, kuno kwachona hazvina kumira mushe, hazvina akabva atotanga kufurirwa nehama, akati kwanzwa zvakudaro vanhu vari kupa masiwesi vari kuzoita zvakati, vari kuzodai, haana kana kuzomboda kuti tiite counseling kana kudii, uyewo nelife yekuno. MukomanaShe ndakabva ndaita disningirikini, ndakabva ndakwara musana kudaro, kuti ndichazotiwo bonde rakanga rakunetsa. Ende mashandiro andaita wauya kuno uchishandira namusiyamwe wachokwadi, unenge uchiita dhongi, une presha yekuti uri kushandiswa kunge dhongi. Vana vakasara kumusha, murume haasi kukunzwisisa, kufunga kuti tatichiti svaga. Depression yakati kubhomora munhu. Kana kutiwo nditi chii, mukomanaShe, ndakatambudzika. Unoita kunge wakupenga, unodhiraivha misodzi, tanga ichambobuda asi inozopedzera yaoma, maziso ongoramba akaita redi. Ndakagara, murume achibva asarudza kumushandira kure neni, zvakabva zvawedzera. Mukushanda paivawo nevamwe vemumabasa, munongoziva pabasa pashayai makuhwa. Vekumusha kwedu ava ndo vamwe vanotidhistroyera, vanokanganisa upenyu hwevamwe. Vachibva vatanga kuchitaura kuti uyu anenge anofambidzana nanhingi, uyu anenge anofambidzana nanhingi. Kumusha kwedu handizivi kuti hatina kudzidziswa here kuti munhu anogona kungoita hanzvadzi kana kuti chii. Apa vakaita runyereko rwokuti ndadanana nemwana mudiki, ndofunga about 5 years mudiki. Ndinoziva kuti age is nothing but the number, but ipapo chokwadi inini kutaura kwandaita naye kwaitova kutya vanhu vechikadzi, nyaya dzemakuhwa, kuti unoexposa musha wako. But ndisingazive zvakare futi kuti murume wangu akanga atotanga kutoudza vanhu vese vaitotaura masviko avo, vakanga vachitotaura kuti mudzimai wangu akazodai, mudzimai wangu azondidai, handidi kurara neni, mukadzi wangu akazoya kuno akazondibata zvakadai. Kusarara naye pati iyoyo yaiva yekuti musana wakanga wafa. Apa ndiri kudiwa kubasa zvakare. Kuzvipatara zvekuno haurapiwi zvekuti unorapwa senge kumusha kwedu kunotorapwa zviri nani. Saka mukomanaShe, upenyu hwakangoramba huchidaro. Apa inini ndinofanira kuti ndiri pemhiko yandakapika vandakavaisiwo yese, kuramba ndichienda kuti ndizowana nguva yekuti ndinese musha wangu wakashayika. Unenge uchiti mapepa anokanganisika, unozopedzera wazonzi zvakati ndochega chabata apa, vana vari kuda kudya kumusha. Fast forward, vana vazouya kuno, zvinombobvira zvaita zvakanaka. MukomanaShe, murume akatanga kutongoita distance, achitoita distance. Pakutaura naye ukasha anenge achikuitira asha, hamawo dzake dzaingomudziro nekudivi, akanga atocorrupted kudhara. Paakazonzwa kuti ndiwo nyaya dziripo dzakabudawo kubasa ikokoko, akazosvika pakuudzwa neshamwari dzake, akabva atozvibhilivha. Ndo lupo yandakanga ndakangomirirwa iyoyo, yaingogara achishandisa kuti wanzi waura nanhingi, anzi waura neni. Ndikati aiwa, hazvina kuipa. Kwemimi sei muchingoti mukaudzwa nevanhu mobva matobhilivha as if kuti pane chamakambobata? Hapana kubatwa, hapana chii chiripo. And this time apa akanga ari munhu wataisheya naye, ndio vakanga vakuti munotodanana mukazengi kana nanhasi kunzi vakagariswa apa vakanzi tipei umbowo, havana kana meseji. Ini nditori nemameseji avo zvese zvavo ndinazvo.
mwoyo wangu uchingopusika ndichingoda musha wangu zvakadaro. Asi chekurwira ipapo chokwadi mukomana wacho ndechekuti unongochirwirawo kuti saka ndiri neudoko hwangu uhwo ndotoita single mother, vana vangu vokurazve vachitambudzika ine broken home. Unongochidawo zvakanaka kuti nyange tikatambura hedu pasina mari inini zvangu mari mukomana washe handina kumbobvira ndati mari ndo musimboti upenyu. Zvidiki zviro zvatinazvo handinogutsikana. So murume wangu akabva atobatsirwa nababa sinzi ndakanga ndisina kugamuchirwa mumusha umu. Vakabva vatofuratidzana, vakatobva vatoti saka akazongopedzisira asingashandibatsiri mabills. Mukomana achikutaura izvezvi ndiri mumabhengi overdraft, mabhengi maviri ese inosvika ku6,000 pounds. Ndine chikwereti chefoni yandakanga ndatorawo ndichiti since ndichitambirawo kamari kakadai nababa tichibatsirana aiwa ndinokwanisa kubhadhara. Ndakazenge ndisingachakwanisi kubhadhara mari yefoni yakangomira yakadaro. Apa marenti anoda, apa kuti ndibve pamba pandinogara ndichienda pamwe deposit handina pekutangira chaipo. Mari yandotambira chaiyo haisimudziki ndiri one apa. Vana ndinavo kuti ndivasiye ndivati ngavaende kwababa vavo kumana zvinorwadza. Murume akatanga kuita maplans ake akandiudza akati nini ndichadzokera kumusha asi ndichati ndishande muno. Handina kumbofira ndafunga mufungo wekuti ndimubvise pavhiza kana kuti kudii. Handina utsinye wandinomufungira kana nanhasi kuti ndimubvise pavhiza kana kuti ndidii. Handina pfungwa dzakadaro ende handina kunotombobvira ndaita zvokuti chii. Ndakazongokwanisa kuti ndikontakte lawyer, vamwe vati anofanira kubatsirawo kuita mamabills. Akazengoti anotobata mari iri times 3 yangu pamwedzi nendobata ini. Asi akatanga kuita project yake kumusha kutori nemudzimai munomu mune musiwo yese waari kudawo kuroorwa naye. Munhu wekuti anoudza hama dzake handiti dziri padhuze dziya dzondiudza dzichidawo kuzama kundiudza kuti fambirai mberi muri kumashure. Asi nekuda kwokuti pfungwa kari kuti vedu murume achazodzoka kwandiri, mwoyo wangu uchiri kurwadza kwandabva kure ende hamene kuti disbelieve here kana kuti chii, but shungu dzandinadzo ndakazorwadziwa mukomana wacho this December. Vakaenda kumusha vakatonointrodusa mudzimai, akaintrodusa kuna pamusha. Tezvara vangu vari kufara, mhuri iri kufara iyoyo iri kufara. Munaipiro ari kunorora, vari kufara. Inini handidi kunyepa. Stage yandiri ndeyekuti kana even kuuraya chaiko nguva yese yandakatambisirwa munhu achinditi aiwa zvichanaka. Ndisati ndani mwana ndikamutaura ndikati inini kuvingwa kwandakaitwa handizi kuti ndakanga ndisachii pano ndichangopinda mumba chaiko. Zviri nani kuti ndidzokere kumba. Vakamira neni vakadini. Honestly pari zvino ndiri kudawo munhu anondibatsira. Handina tsitsi pandiri pano. Ndiri kusitarisai zvikwereti zvandinazvo munyika ino. Kuzvibhadhara ndozvibhadhara riini. Ende ndine vana vangu ivavo kuti ndiendese vana vanochengetwa nomumwe mukadzi. Handifungi kuti kuna mai vanozoita give up pakusvika pathat extent. Ende mwoyo wangu uri kudzimba everyday. Brain dzangu chaidzo unosvika pakuti umbozvitswinya kudai unoti uchiripo here kana kuti waakutopenga. Munhu anoswera achikupa advice achitokuti namata ita so, unonamata woti asi ndiri munyika yangu ndega, ndiri pai, ndiri mubhokisi, ndichiri kufema here. Pandiri pano hapasi kuita mukomana wacho. Ini ndiri kudawo munhu anondibatsira ende munhu ane utsinye. Vaya vane utsinye chokwadi. Kana munhu azosvika pastage yandiri chokwadi musamujaje vanhu weye. Inini ndapererwa. Mwari chaiye ndinotomuziva asi ndiri kunzwa sekuti ndasiyiwa, ndapererwa. Ende kwete kuti nekuda kwemurume asi betrayal yese iyi. Ende musafunge kuti pane chakanaka chaari kutaura pamusoro pangu. Munhu wese apfuura napari kana nyaya yangu intonge chaverengwa pamapepa. Atanisha zita rangu kwese pafamba pese. Akasvika akanoudza baba vangu munhu ane BP
stroke vakaenda muchipatara kuti mwana wenyu akazohura akazodai baba vangu vakatambudzika, vakazotsanangurwa nehanzvadzi yangu kuti nyaya iripo ndeyekuti mukwasha zvazvakadai, nekuda kwokuti hanzvadzi yangu aisada kutaura even kuti chiri kuafrica kuti nyaya dzaitika aingondibatsira achingoti aiwa zvichanaka. Ndakatambura ngoti handina kupinda mudetail zvangu, asi inini zuva ranhasi chandiri kushuvira ndichemunhu anokwanisa kundibatsira. Ende muchato hausati wadamburiwa, vari kuda kuchatisa munhu wavo, vari kuda kuunza mumusha muna April, vari kuuya vari kushanda vachiwana mari dzavo vachidzokera, vari kuita famu ravo. Inini ndiri kuda kubatsirwa, ndotsvaga munhu anoti anozvigona ari kure ikoko, ndiri kuda kubatsirwa. Ezvino handina kana ndiri pazero, asi ndiri kutsvaga munhu anondibatsira wedu wekunzoko, kunyange mushonga kunyange chii handizive, asi ane pfuti chaiyo chekuti angandibatsira, nekuti pandasvika ndapererwa, handidi kuzviuraya, ndoda kuchengeta vana vangu. Ndapota kana mazoposta mubedu wenyaya yangu mundiitewo kuti ndifolowe mukomana ndo the best yandingatsanangura. Ende inini handisi kuzviti ndiri mutsvene, pamwe pachona dzimwe nguva ndaipindurawo zvekuti ndane hasha kupindura, kuti unenge wanzwa wapiswa ndemunhu akanyarara, asi ezvinezvi handisisiri munhu kuti ndingafanira kuti ndinyarare mumba. Handitauri ndaiva munhu anongoudzwa maorders nekuita. Hama dzangu chaidzo, vana vamai vangu chaivo, kuti vange vachiudzwa ndichivaudza havatozivi zvimwe zvacho zvandaisangana nazvo, vakatozoziva too late, vakuti kochiko chiri kumboitika, tiri kuona murume wako ari kudai, ari kutodza zvekuti ndopa tikazotanga kutsanangura vakati hey, its too late. Inini wachona I need ndikutoda kutobatsirika nekuti ndikwanise kushandira vanhu. Saka mukomana ndibatsireiwo, ndapota. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, kana kuine vanenge vachida kutaura navo, kana kuri kunziwo munenge muriko ikoko kuchando muinewo masupport organization amunoziva vekuti vanokwanisa kuzovabatsira, because pava nenyaya zvekare yedepression, nyaya yekuda kuzviuraya. So kana kuri kunzi munenge muchida kuvabatsira, please come to my inbox toona kuti vangabatsirikana sei.